Good morning class. Komu ndakatanyara dzevanhu last week ndiana apa. Ko zvandaka kuti ugare kumberi. Kwakatizire kuno kumberi. Visa mazivudzi musoro munoti ungakona rumwa nemarize nemazivudzi waya. Mazano rumbo blinga uri mbofamba niko mazano. Ufamba nachamageo. Ko zvandakanzwa kuti udaurora anonzana. Anonzi hemi aladeo. What happened? Hemi aladeo. Kaba kadai roga msikana kashi. Ndio daurora na Jah Prayzer. Ko mushono kwa kupiwe. Akirikata. Jah Prayzer. Udza munhu wako kuti muno munhu totaura. Urimirwa mai. Subscribe. Mbanewo wakufarisa manje. Nekuti ndakakuita class monitor muno wakungoita madiro wakungotya pese. Ko zvinhu zvaunodya izvo zvaona kupi? Mugombare mana. Mbanewo nomakisa wakutaura futi pamberi pemusikana wako kuti wazvinonga mugombara mara. Anyway, tiudza kuti ndizoro takasira papi. Anina chandinoranganira. Zvinhu zvandakakudzidzisa nezuro ndo zvauri taona chaunorangarira. Sandoshamisa time yangu kani tikudzidzisa. Jah Prayzer. Yatore bhuku rako kuneri. Wasanga nyora madhokono nawarini. Wambonyera uchifungewo. Nanyora ruoko ruchidendera. Kono kunyora uchidedera sei? Pandakakupa homework ndakambokuruva. Ndakazviona kare kuti wakubhema mbanje mfana. Anyway, simudza vanhu vese vanobhema nawo mbanje ubuye kunoku. Sandinyore kuzimudza machindawo. Tapinda muguva.